Each and every district of Zimbabwe, each and every constituency of Zimbabwe, that is the way to how many people are going to vote for the party coming elections. Murugunze, no strategy. Kumarua areas, the smallest unit in the rural sector is a village. Almost. In urban areas, the smallest unity is a street. So, Mugwazo, tinokwanisa kuziva kuti village yoga yoga kumusha dzimba dziriko ingani vanhu variko vangani sisonzo. The same applies to my urban areas. My streets ariko mangani ndaona vakawanda panapo pa 203 vanobva kukobva uko ini ndogara kwa 13 ndirogaraizwa pat asi ndiri street champion wechitsere street ndina dzimba ngani 260 ndina vanhu vangani 560 vanovhota vangani 540 munhu zvamushamushe right. So the strategy yemugwazo ndeyokuta come up with the street best tatachi best. The strategy yemugwazo is to come up in the village based data base. Parikira. Tiri papo, tino zvitirei. Si tiri tiyo kayo kaya kumisha kwenye. Inenge ina a street point person. Muno se. Then every village kumusha ina village one point G person. Basarwanu ava. Nire kuta recruit by mu village. Rukuti pai mumba. Every household kumusha. Tina nuzi ye household point G person. Ani kati tiye mama lupafia. Kamba pawa muri wangani 3 10. Of those 10 people, how many are kati let's vote. Pari clear. On the voting day, ipasa ra mama lupafia. Kuna nchi ni wangu. Kuna ni. Kuna vota.